Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Makadi mkopo. Tiripedu kana makadiwo. Aiwa ndiripeni ni zitende. Ndoitwa tawanda masire makunya. Makunya. Mababa epo edha. Na baba epo. Andi bati kumshana kumsha kwenda kaberekerwa ko kunde kwa rusape asi tsinderiri kunyanga. Kono. Kwa sasa kwa rusape ndikwa. Ndokwa amai. Ndokwa mai. Icho kwa. Mvillage ibi. Mvillage kwa msiti. Ndokwa makatokurira ndokwa makandira chikoro. Ndokwenda kwenda waendera uchikoro. Saka kwepethi makazopezera mai kokose. Kwepethi ndokwetiri kugara kune stand yamai. Oya mai. Mani we akareba zvakaita semuchigereko. Ndakusvika kuma 6 years. Ma 6 years. Andika. No pakanaka mukoma. Mukoma ndanzwa kuti mune dambudziko. Icho kwadi. Dambudziko iri nderei ndirakatanga sei? Dambudziko riri kundishupa ndere shiri dzinonditeera. Shiri dzinosvika kuma 7. 7 dzinenge dzichifamba dzichinditeera pese penenge ndiri dzichiuya dzichimhara kana mungava mumuti dzichiita matose achidonhera kwandiri pampacho dzinotombondirwisa pane yakatombondimaradzura mumusoro nekuti pakundoroora apa ndorimwe dambudziko futi. Rakatanga sei pamukazona kutanga kuti no zvinhu zvikuitika izvi it's unique tikati chishamiso kumboona kuti ishiri yedzirutundite ranga riri gore ripi kana kuti nyatsorangari? Gore dzakatanga chairo handinyatsorezivi asi pendinozwa ndepekuti dzakusvika kuma 15 years ndichidziona dzichinditeera dzichindiita izvozvo izvo. Kana muchirimemba makore apfuura pamakatanga kunyatsoona kuti no izvika izvi shiri dzadzisingori shiri dzirinomo zvakatangira kupi mamabwepo etsere mamuchiri kwarusapere mamuri kupi? Shiri kunyatsotanga kunyatsonzwisa kuti pane shiri dzinonditeera ndendamuharare muno muna 2013 ndichienda kubasa. Saka pese ndaiti kana ndikasiya basa iri ndakundoshanda kumwe ndongoona shiri dziri kuteera. Ndakabva ikoko ndikaenda kundoshandira kumwe shiri dziri kungoteera dziri 7 dzichidyara noti imwe inogona kumhara apa imwe yomhara muti umwe imwe yomhara umo dzichichema. Ndomaitire dzinoita. Madzoona handi tisipe kutanga madzoona kuti ndikabva apa shiri dziri kunditeera ndikabva apa shiri dziri kunditeera makaziita sei? Idzi nekuteera ndakambotaurawo newabereki kuti ndo zviri kuitika panhau dzezveshiri idzi asi hapana akasimudza musoro. Vabereki muri baba namai? Baba namai. Hapana akasimudza musoro. Vakati chii? Mai vanenge vachiti chimbotsvagawo kuti umbowana wanokubatsira. Baba vaingoti tichazozvionawo pamberi apa kuti zvii zviri kunyatsokonzeresa. Hawana kunyatsoswatuka kuti wada kutora danho here kana kuti wada kuita zvipi. Vari kupi baba? Baba vari kunyanga. Kunyanga. Saka maona shiri dzakamhara mumuti maenda apa shiri dzamhara mumuti dzichichema dzichiita madosi zvimwe zvadzinoita ndezvipi? Izvo zvekundimaranzura izvo zvezvo mumusoro yakauya ndichitodya ndakatogara panze kudai ini handisi kutomboiona ndiri kudya ndotoona ndatomharwa musoro ndotarisa kudai ishiri yange yakuenda vaitisiya ndimara mumusoro. Ishiri dzinonzi chii kana shiri dzinonzi wanakuwe. Makuwe? Ndo rudzi rweshiri idzodzo. Ndo dzinouya dzisikuchema? Saka dzinouya nenguva yakareba zvakaita sei mukurarama kwenyu kuti pazuva kana kuti pazuva? Tingangoti as long kwangochena chete dzinenge dzakutotenderera kwenenge ndiri as long every day kana kwangochena chete dzinenge dzichitongotenderera kwenenge ndiri dzichiita izvozvo. Kukumba kwamunogara kuepwedzi uko pamba dzinogona kungonzwa mutsindo usiku pari pamarata kuti ndinongonzwa kuti pane chinhu chamhara usiku asi ndichingosimuka ndangobva pamba ndakufamba dzakutoteera asi ndikaenda kundogarawo kunzvimbo iya ine mamiti akanyanya ndopedzinobva dzakutomhara mumiti iri mudhuze imomo dzichiita izvozvo ndichitodziona kutotidzo. Ndaziva kuti makamenda kuBotswana? Icho kwadi. Mama dzitiza? Ndanga ndatirika ndimboende uko timbondoona kuti pamwe hadziteeri tione dzatosvikawo futi kwakare ikoko dzakutochemawo dzakutotendera dzakutosvikawo nepamba. Pamaigara kuBotswana? Pendaigara kuBotswana ikoko. Maigara nevamwe maigara mega? Taigara nevamwe asi vamwe kwari neche distance mbijana kubva pane rumbe ndaigara ini. Hapana akambotaura nezveshiri? Hapana akambotaura nezvadzo. Makashandira kuBotswana? KuBotswana ndakashanda. Asi dzaingouya ipapo.
pabasa maita basa rimasenza basa rechikusa pepari pafamu upari pafamu mapafamba mapabasa idzodzo dzosvikomhara miti dzichichema dzichiita zvedzinongoita izvozvo makavaodzere varidzive plus kuti shiri ndedzangudzi ndakangowataurawo nenzira yeuchenjeri kuti shiri idzi ndongodziona pese pese penenge ndiri asi hana kuzoda kunyatsovaudza kuti dzine dzichiniteera dzichidai hana kuzoda kunyatsovabudira pashi ichokwadi. Saka pamungatiti muri kufamba semabviri amaita kuepo edzo muchiuya kuno pane repamambodziona kuti idzo dzenge dzichitoteera dzichitochema dzichitofa pachitobhurukawo miti kutouya kwenda toita iye nhasi uno izvezvi. Saka mutaura kuti pese neupenyu hwamutoura kuti everyday shiri 7 dzinenge dzichiuya dzichiteera dzichibhuruka dziri mudenga. Baba havana kusimudza musoro. Baba havana kusimudza musoro. Makambozvifambira pa15 years apa makura mukoma handiti mega matoti inini uzoti ndabva zera vabereki amai nababa havasi kusumudza musoro hongu regai ndimbozvifambirawo ndiri ndega ndimbozwa kuti shiri idzi ndedzani ndedzei uye dzinodei mukati meupenyu hwangu. Kufamba ndakambofamba asi kuno waidzionawo kuti tikuna uchiteerwa neshiri asi kuti dambudziko iri ripere harisi kupera. Tungoona shiri dziya dzoramba dzichingoteera zvimwe teupiwa minamato tonzi ita izvi asi shiri dziya tungoramba chingodziona dzichingoteera. Musingatauri mazita vanoti ndedzani havasati vatsanangura kuti ndedzani dzinongonzi tungoona shiri dziri kuteera ndo matsananguro vanongoita kuti dziite sei. Ivo varingoti dzinenge dzichingovhiringidza upenyu hwenyu hapana chinozoswatuka pakufamba pane zvemunenge muchindoita ndo mambire dzakaita. Saka muchiona matauro ari kuitwa tsanangudzo kuti zvinovhiringidza upenyu hwenyu nemararamiro amuri kuita ivivi ndepi mienzaniso yamungatipe kuti tinoziva kuti zvichokwadika shiri dziri kukanganisa chiraramo changu. Chekutanga ndechekuti tinoona kana paine kuti ndikutsvaga kana ringava basa chairo shiri dziya dzinenge toteerawo dzichitoendawo kuya pamwe pacho basa kana kuti ndikutondotsvaga kwacho shiri dziya dziri kuteera kuti zvizonyatsoswatuke kuti basa riya ndariwana handichadini handiriwani kana kuti ndazoriwana basa riya hapagarikike zvakanaka uye tochitasa pakuvhiringika futi zvakare peupenyu kuti inini kusvika pari zvinhu handisati ndaroora handisi kuziva kuti zviri kunyatsombofamba sei. Aiwa wasikana totsvaga zvakasimba asi pane pampoto tinonyatsoona kuti izvi akuitika izvi hazvisiri normal. Ndoda nemusikana nhasi after kana 3 days of atanchadine zvako hauna kumbonetsa naye kana kuti udi ototi zvatoperera pana kana kuti usinzwa kuti akatoroorwa kumwe. Amaiwo futi havana chavakati vangakubatsiri nacho panyaya. Mai anenge achingotiwo semunhu akagarawo asiri kushanda anenge achiti dai wambodini wambofambawo kufamba kwacho zvinenge zvidini zvichirema. Hamusati mambofamba mese? Nawo handisati. Asi tsanangudzo dzamunenge mapiwa makamboenda kunovaudza? Tsanangudzo ndaivatsanangurira. Saka muri kungoti vanhu veimweya vari kungobata kuti pane shiri dziripo dzinoteera. Havatauri kuti muratidzwe chii zvakazoita sei musha mune munhu akabata here zvakazodini? Hawazotsananguri kuti zvakamira sei asi shiri vanotaura kuti pane shiri dzinokuteera nokuti kazhinji kacho vantu vanongotaura kuti kune mhepo indangoona inosimuka mudzinza ndo matsananguro vanoita. Saka kuti tizoziva kuti mhepo iyi kusimuka kweri kuita kubva mudzinza iri kunyatsokonzereswa nechii munhu mupenyu here munhu akashayika here kana kuti hatizozivi kuti nezvakamira sei. Baba venyu vakazvamira ngani? Inini kuna amai wangu ndaberekwa ndiri 1 asi vamwe mai wari ikoko kune vane kufanira vachisvika kuma6 here. Munotaudzana zvii? Ndotaura navo. Makambaudzero vanin'ina nevakoma kuti ndoda muzero wandinari? Ndombotaura nawo nekuti kune mumwe wane dambudziko rakada kundofanana futi kuda kundodaro. Yake matsanangura anotaura kuti pakuti aite bate mwana apa ndo pari kunetsa. Asi kukwanisa kubata akaroorwa but asi kukwanisa kubata mwana. Wakaroorwa? Asi kuti abate mwana hazvisi kuita. Anenguva yakaita sei yakareba zvakaita? Iwo autoti handi kune kwakusvika kuma6 years ari mumba asi mwana hazvisi kuita.
So ndanzwa muchiti nhau yenyu muri kuifambira kumaprofit ndokwamanga muchiita. Makamboenda kuchivanhu? Kuchivanhu takamboti fambei tiri kuepwedzi ikokoko asi hapana chakabuda. Zvake zvichingoita same zvaingodzona dzangotendera tabva undobatsirwa tongona zvichingotenderera ndo zvaingoitika. Iko kuchivanhu vakatibatawo sei dare racho? Vaitiwo ndedzani nokuti kazhinji kuchivanhu vanowanzoita straight pane dambudziko. Awa hawana kutsanangura kuti ndedzani zvinongonzi kuno shiri dziri kukutera dzendo dzetiri kuona dziri kungofirikidza upenyu hwenyu. Chese chemada kuita dzinenge chingodi dzichingona zvese asi dambudziko rikaiti kubatsire dambudziko riya yatobatsirwa asi kuti tizoone kutopera kwazvo hapana. Hanzva dziri kupi? Hanzva dziri kumusha kunyanga. Saka mukamuti ngatifambei tese one dambudziko rako indini rangu tungoenda tese savana vanyamunhu angabvume? Tichimbotraya kuti tinzwe kuti zvingakwanise here sezvo ari munhu ari nechekure kwakanya pamba changu nazotaura kuti inini mari yebhazi inini inogona kudini kundinetsa. Handiti ichokwadi. But ngatiti chikuru ndechekumbotaura naye ka. Saka alright, mati makamboenda kuchivanhu kuepwedzi ikoko hapana chakafamba chakachinja. Kuna napapa ka kune maprofeti makamboenda titabva kune vanoitira pavenguwa chena. Makamboenda kuna napapa maprofeti machiya. Kumaprofeti pane kumwe kwendakamboenda kumashure uko wakangonditsanangura kuti iwe uri kurwiswa nehama dzako asi pendakaenda kuri ku1-on-1 asi kuti ndione chakachinja after ipapapo hapana chakadini chakachinja. Makatobhadharira? Ndakabhadhara. Mabhadhara mari? Akanga ari $20 panguva yacho iyoyo. Panguva yacho? Saka maybe zvinogona kuzira tinozombofonera vanhu zvadzi kuti hanzvadzi hazviiti here kuti tese iwe nedambudziko rako ini dambudziko rangu tibatane tifambe tese mozonzwa respondi yanenge achikupai kuti yakamira sei. Ichokwadi. Waenda kudara apa zvinenge zvakanaka kuti mukafambawo semhuri. Ichokwadi. Dambudziko rinogona kuita sei? Kubatwa pamwe chete mubatsirwa. Saka ndafarawo zvakare ndichinzwa kuti makamboenda mana madzibaba. Ichokwadi. Vakabatawo ndiba vakagona mukaenda kuna profetiwo vakabatawo mukaendawo zvakare kune chivanhu vakangotaura kuti zvimwe chete. Ichokwadi. Apa ndikuitira kuti kana takuzofambawo nemi munenge muine nhoroono. Ichokwadi. Kwaita se yekwamakamba. Ichokwadi. Saka mukomashuviro yenyu ndee mukati meupenyu? Shiro yangu ndeyekuti dai zvinhu zvaningirina zvarwiswa zvaparara izvi kuitira kuti upenyu hwangu huswatukewo uye ndisave nekutyawo kuti pendiri kufamba pese ndingoona shiri zvisingaitiki kune vamwe vanhuwo vari kuraramawo munyika zvava kutoratidza kuti katowaka musiyano mararamiro acho ndaakurarama upenyu hwanguwo ndega. Saka tikufira dai dambudziko iradini rapedzwa zvinhu zvigone kundodini kundofambawo zvakanaka ndikwanisewo kurorawo tichishandawo zvinhu zvinobatika zvinoonekawo. Kuepwedzi munogara nani? Kuepwedzi ndogara naamai. Naamai? Ichokwadi. Saka right vanotodziona here amai kuti oshiridza? Amai kuri ndawaratidza vanokwanisa kutodziona. Nokuti vazhinji vanogona kutongofunga kuti shiri yakangozvimharirawo mumuti asi ndee chitoziva kuti shiri dzikaidzi dziri kutoteera pendi. Ichokwadi. Saka kwese kwamunenge maenda dzikatouya panto nevanhu motoziva kuti shiri dzangu idzi. Vamwe vakutoti shiri dzakangomharawo zvadzo. Ichokwadi. Ichokwadi. Sezvo muchigara naamai, amai varipo, amai mukavati ngatifambei, ndanzwa pane kwandanzi ndiuye, vangabvuma? Amai iko vanonyanyoita best nako vanoti kuri kuchinamato chemasowe ndokwawo kwavari best. Zvekuti kana kuri kunzi kuchivanhu awadi. Sei vasingani? Ivo vanongoti wakakurira vari muchinamato chemasowe. Saka vanotopfeka gemenzi kumasowe? Iye vanotopfeka gemenzi. Saka kana vachidaro vachipfeka gemenzi vachienda kumasowe, koseiku vasiri kubatsirana kana kupfugama pamaprofita vachiti dambudziko riri pamwana wangu ngariperi? Imimi zvimwe chete makamboenda here naamai pamupostori mumwe chete, madzibaba kana madzimai nedambudziko iroro? Dambudziko pane petakamboenda kunovaibatsira tinongotsanangurwa saizvozvo izvo asi kuti tione chinozochinja chaicho pane pasina. Ndiri kuti iye zvinezvi ngatitaure
tita saka tongoti gore rineri 2024 kana todzokera mashure mbichana gore ra 2023 nekuchechi kunoenda amai makamboenda here naamai mise muri tumu kana kupfugama pamuprofita wavanopfugamira ivo amai vachipiwa tsanangudzo idzi tongoti vakudziziva asi kundiso makaenda here mese naamai chiri kunetsa chini zvinonge zvisiyana kuti kana ndiri dzimwe nguva ndikona kunge ndiri kubasa ivo vanenge vachigara vari kupi vari kuepwedzi saka titori nzvimbo dzakasiyana but ndiri kutasango nenguva ine dambudziko zvinenge chida kuti mumbobatana pamwe chete saka chikonzero chaamai chekusara kuenda pachivanhu ndechekuti ndinonamata ivo vanoti vachiti vari kuita zvekunamata kungoenda kunoona mwana wavo achibatsirwa pachivanhu hapana mushonga vanobata hapana zvavanoita zvechivanhu asi kungoona semagariro atakaita imi ndimi muri kuitirwa dare renyu amai vakagara apo ini ndakagara apo tichiona kana dziri tsananguro vachinzwa vanoramba ipapo regai ndimbowanzwe kuti vangazvitambire zvakadii ichokwadi munoenda munoti amai inini ndawana kwandoda kuti ndawana wasawira wangu wanditi aiwa ndoda kuti tende nemi kuchivanhu ichokwadi munobatsirwa asi dai zvanga zvichiita amai hongu nechinamato chavo tinochiremekeza hanzi ingoyayo muone nekunzwa kuri kubva dambudziko rangu uye nekuona kuti ringapere here tichitarisa zvezvi zvakare kumashure kwandakambobatsirwa nezvandakaitirwa moona zvichibva ipapo kuti iri dambudziko raitsangana nemwana wangu kwemakore 15 ringapere ichokwadi handiti aiwa ndinotenda mukoma aiwa tokutendai. For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.